guys, hatimbonayo nzvimbo nyuwani. Hatimbonayo nzvimbo nyuwani. Yay guys. Mamukasei guys. Makomenti angu zvakaoma. Saka guys, nesuro ndavata kumwe kwandaenda kwandiri kubva kupeace job uku. Vanongozati kana uri off zvachona kana ukangwara unotorako chimwe chishift somewhere. Saka ndavata kushift kune imwe shift kwanaenda ndichitamba hangu ndiri kune imwe area. Saka ndiko kwandiri kubva shift iko ku area yapera. Guys, zvakaoma uyai kuno ndikuudze nyaya. Comments ask kubuda. Zvakaoma guys. Ndikubva anonzi Maricho. Ndikubva kuMaricho guys. Uya Nikizi, uya Bodo, uya Mwone Mkotsogera. Zvakaoma ska. Aya munozowachita kwanzi kai mabasa 2233 ndiwo ayacho. Ndiwo aya guys. Comments nyari kuite ndiko. Ndakasema makoments. Ndada conversation ndichiseka ndichitaura manje makoments dololo. Achadi kubonesa. Ndikati kandinde PE3 unonzi stand ground. Okay, stand ground yacho iyi ndingokuona singakuzivi zvakanaka. Kanongokwira bhazi nongozvikwirira mubhazi ogara kana ukarashika nebhazi ukaenda kusiriko unongonokwira futi bhazi semutiketi iro unongonokwira futi wotendererana. ndogona kusura ndichitenderera nebhazi nesemutiketi iro rochingofana. Saka zvakaoma guys. Pasina chero kutopuwa guys. Pasina kana makoments andokumboona. Kana makoments andokumboona sho. Steam ground. Okay, so steam ground is what PE, what PE3. Okay. All right. Okay. Tiri mumbasi guys. Ndiyakurudza kufamba guys. Mabhini akunotogwa nhasi ndinoisa bhini rangu remarecycling panze. Shuwa bhini rakazara mukati megeti. Clover kanengoni yetiwaita hako ndabata ndatoona comment yako yekutanga. I saw comment abva abuda makomenti. Aiwa tiri kutowa zvedu tichingotowawo tichingoonawo. Tichibva kwati kubva ine tokuziviwo kunoko tokuziviwo. Ndakukwira bhazi. Tokuziviwo chanongoza nje kuti charosvika chite kugirigiri. Charosvika chite kutauni ndokwanoenda kuziva toburuka. Aiko zvino tokubatara katotsvafocus apo handibata tariro tine dunya ya tongoonawo zvedu area iyi yatisingazivi kumwewo kwataenda atisingazivi. Nimboonawo kaUK iyi wokusiwa masola kunokwa mamasola pamusoro Mbona UK guys, the other side of the UK. Mbona the other side of the UK. And I saw you the other day in a park road in the motor. Ndaiwe mubhazi. Ndaiwe Bevan. Ukadii SIS MELLY moronyi. Ndio wakandiona ndainofamba muna park road anti ndibva kutsvaka nzvimbo imwe nechikoro sandaziva nzvimbo inotsvakwa online. Ewe muna park road kana ndaitobva kutsvaka nzvimbo yezvikoro zvekusoro chibva kwenyu inotsvaka nzvimbo kundagoziva kuti unongoenda pawebsite yeusitikaso ndobva unoaplya. Zvakaoma iwe Bevan. Ukade wakati SIS MELLY moronyi. Kunobvumirwa kunoko savhundisirwe kwa kuzodai chibharanzi kadiwa nemuno vari free vanoita zvavanoda newoita zvaunoda. Ndakatimbinyora kunotsvaka nzvimbo ketariro zvakaoma nyaya iyi. Ndagoziva kuti unoinda pawebsite ndini uyu ndaona zvikoro ndikati ndikandinangeko ndakainda ndainda kukuyakuya mai mwana
Ndosvika maya ndatopinda muchikoro nevana vechikoro vaenda kuchikoro ndateverawo ndapinda anomaona muchikoro muya ndona pakanzi reception ndaindawo kureception ndikati ndikutsvaka nzvimbo nemwana wechikoro zvikanzi nzvimbo ndikati zvikanzi go website on the city council website ndikati zvikanzi ndikati ndobva zvanzi ndikati ndipei lingi rachona vandipa lingi riya ndobva ndaidzokera hangu kumba kuya kuyabva ndadini ndazonoenda pawebsite yapa ndikati mafomu atoripo ndobva ndaona asi ndakabva ndaona option imwe yekuti unogona kuenda chi you can go wega cancel ndikati too late mangwana ndikati rega ndinde cancel ndonyatso kunotaura navo zvepamaonline vasina kurizina izvi havakuhwisisi rega ndinyatsoenda ndikabva ndanangako makuseni ndikamukira kunoka muofisi muyana pareception paya ndikati ndikudawo nzvimbo yemwana wechikoro zvikanzi amuna kuapply ndikati hai ndakaapply ndati ndiuye pano kuti kwaipana pando pano zvakabva zvandibatsira saka bva nditi orit yabva aseka zvikazora ichigara yapo mubva anouya nefomu svika ichifilai mafomu aya mubve mandipa izvozvi ndatofila mafomu aya saka zvakatondibatsira kuendako zvakatondibatsirawo zvinhu zvacho zvemunhu zvinonzi online everything is systemized everything is systemized so zvinhu zvacho asingadokuziviwo kuno kuda kutokuzivawo zvakaona unozvika kuwisli kuti wisli yacho inenge chinonzi wisli bhazi ringa nouku iri redu renda nouku kuzungaira kunobhadhara gete zvakatobhadhara tariko zvakatobatsira unongobhadhara kuzungaira usvika unozati kuno kunozungaira wakafara nemakai hapana munhu anenge achikuziva hakuna munhu anekujaja hakuna munhu anotokudisa kaunongozungaira uchiinda wakaenda anozoti ndasara nekuafrica kakuti kana ukandida kuzungaira unotogwa apikichana mavhidhiyo kuita waona zvisira zvavhaira ukunoku unonyatso kuzungaira zvekutozungaira chaiko chinende zvichitobetsera chaiko chaiko pandaitsvaga imba ndadandini unongofila pamaagents papa uchingofila uchingodini vanenge vachingoti vachingorejecta lendo ndazowana munhu anoda lendo ndazowana munhu ndikati too late ndaona maoffices ndinde mukatimo kasvika kanopinda maoffices mugonoona our website ikati no website here me I come here because I'm serious on the website then I've been applying here on your website and you've been telling us the landlord so I rather come here auzati vakabva vaseka kuda kuti ndizowana imba vaseka kudara makabva mapinda landlord akanga achiya neimba yake andowana abva ndataura mukadzi akanzi muchembe chechirungu zvikanzi imba yangu nodi inobva dati mem do you want a tenant noma ndo ndakaita imba kati I'm looking for a resident I'm not going to Japan vanhu vemuofisi vari vakatoshamsika ndakutorizina ndega kumuchembero yaya zvikanzi nevanhu vemuofisi but vanenge vachifanira kuti vaise imba kuno kati I don't mind she can put the house here but I'm applying here zvakatondibatsira kati I'm applying here because if I apply online tinge tiri 100 anonochuza murungu wake uti vanhu atema vakuru mbiya vakabva kuti I like your confidence vamwe mukuru changu ari pakati you spoke for yourself well andika I like your confidence too ndikati so what do you say mvambuya vaya vatiti kuna agent take your details mandatotora ndobva vatoti can you please give a form give me your name mandatova pasara ndobva vanyora paipad chavo zvikanzi I'm going to give him first preference and zvechokwadi first preference ndangoti haiva vari kundijuta vanongotaurawo zvavachiti ndakabva ndaitwa first preference sure vanhu vese vakazaplay akangodzi ndaona munhu ndabva ndatopiwa weni mambuya yangu muagent akatofanira chiseka achiti you spoke all for yourself the landlord ended up saying you know what all these applications let's just take that lady that was in the office that day let's give because ndakatomudza ngati we are not given a chance because if the applications are 100 how are you going to give a chance pama 100 applications mungopanana pachenyu isusu hamumboti especially isusu mibva ndatoyasara ngati especially ndichangopinda memuchingoti here hana reference imbonipaiwo chance saka ndopiwa chance nani ndakazvitaurira ini ndakabva ndaipiwa ndatoipiwa ndobva ndora ndakaita imba iwayo kethi nomandora ndakabva ndatoita imba ndatoipiwa zvishu ndikati you don't give us chances so how should we do it what are we supposed to do if you don't give us chances
Because you look at the reference, you say, this one's just 3 months in the country, we can't give you. But who is going to give? I need someone to give me just the benefit of the doubt. Yes, my first preference. Urukuma tenants first roger rakavhara ita nhamba zaRand Road. Hauzivikanwi ngarledherwa kuti ndiani unokupinzana nemaagents. Isi takasangana kati kataura tisemusuya ndakabva ndaodi tashinyana manhamba. Nhamba izvozvo. Izvozvi ndanditomuzidziro ndakatomisira message nditi tokumbura kuti muchinje stofi. Stofi yakare gasi kana nchida kudzisawo pizza yangu mugasi aiwa ina ndizvozisi. Anomuudza nesuro. Zvingatoemutsa izvi. Ndatirega ndishitire. Tine dhemu munomu. Akatinge takupinda mutauni. Dhemu irasiri mutauni here. Fleeton. Amen. Ngetiende timungona tikuendepi chero cheko. Ndikunyatsoona kwatiri kuenda kuti tikuendepi. Tinge takupinda mutauni. Aiwa ndizvozvo tiripinda mutauni nai atoimutauni tive muchirungu okay. Chirungu timu Africa vaichinzi kuchando ndo kuchando kwachoko ndo kuchando kwacho akuchina kumwe kunodarika ipapa ndo kuchando kwacho ega ndatinomburuka ndinokwira rimwe basi keti pa wakapinda muchando uchibva kuAfrica wakawa sei feeling waigara uchingozwa kuti kuchando wave muno wakanzwa sei feeling zvawaifunga zvawaive nazvo musoro nepawanga wasei paground wakanzwa sei? How did you feel? Wakanzwa sei naked? I was disappointed. Expectation yako ya winayo wasifika pa ground and what was on the ground wakafila sei kweli basi ndirabuda asa kuna kuimba chatomira ndifamba sei panapa zviri kudarika mutauni zviinde pishi zvacho okay that's all ish pari kufamba sei utoona mberi ikweyo wakanditsvana zimbabwe ndokati mwari wangu ukati mwari wangu matindaita seiko matidadiwo yandizvozvo rakuenda pabus station apa ndo pabhasi pandairashika musenjiti zvondikaburuka apa ndodiko ndonangepi apapa ndonda champion. I'm the champion. Yeah. Hansi Inni was excited. I was next to him. First time, shika. First time. Was it nice? Because you're going to be so shamburuka, shamire, don't get it up. Because you went in now to Buddha name. More to take home.
warinopaka kuseri wohlaka kuti uindwa newe ada wohla kuti ngendwa neni guys oromira hospital too. Yeah, I paid in the paper. Bye, guys. Professor, I'm catching us. I don't know. Send you that. Sure, then yes, a papa. I'm going to partition. Good night, Bethel. Because I couldn't carry it. I could say, I take it. I couldn't carry it. Was doing as a junk for a night. Thank you. Yeah. Tena zvangu fana naye. Apa ndoda kubuda kuseruka. Ah, kandibide na papa. Pari kubuda bana vamwe. Ah, ndizveri. Aiwa pasi. Ndikuku. Ndeuku. Guys. Ah, wakashikira muhotera. Khadija, wakashikira muhotera. Ingako. Ngandipinde munirori. Quanto dono bukira no kukwira chero. Ati gani kukwira no. Aiwari kan sakwire gani mocha karimu. Gani kwire no inda kumba straight. Iri ra dono bubutsira kumusiri kwe. Kwiro ready ro kwirigwe piko. Ha? So kwirigwa kuti kwiro ready ro necheso wangu. Kuti ndekukuku. Kusia. Hi, passed on two. Wait, do I get it? It will come on bay number 1, but bay it's not that one. Oh, it's not this one, the first one. Oh, I have to go wait for it. No, it'll be on the set. It'll be where that bus is. Oh, okay, but it's not yet here. Oh, okay. Oh, yeah. Sure. Thanks. Can you meet them, Kati? Can you get him, Kati? Now, move. Because certainly that was after Safari could go where open up. No, quiero ready to know when there's no miracle. No young way. I put on your way. Good, and how are you? Good. Go far, I can do no break what that. I don't know break what that. I can't find saka ndasowati ndio aso kunyika kwedu yanga fara chinokomotso kunyika wani kana takatosiyana munanje. Oh, that was nice. Kethi wabika beans. Ukenda mzoziberi kunogara pasi kandenga pasi kwadopedze shungu zokwa Afrika. Kwandopedze shungu. Aiwa nyama iyi chikafu chachisinyanzobhonditsira mushedi. Pachikafu nditozvizvira angu matemba angu. Musana ndichida kudzasadza matemba angu, mupfucho wangu, madora angu. Nyama yemuno asi ukaisa mu air fryer iri nani, ukaikota kuti like pork kana kuti lamb ukaisa mu uyu. Chicken kana vedwe. Chicken ndongodyana ndabika chiboira. Ndabika chiboira ndo yadodya dzimwedzi kana asikana. Dzimwedzi kana. Sikumba isi kutombonyatsoita mai mwana. Rira hangu tazivu huku. Utozi kuda kuponguda rida mbo spice rombo marinate rombo diro ameno ha nasunditire. Chero iya yemna chaicha yemuno ndo zvakasiyana mai mwana. Zvakasiyana. Uto zvakasiyana. At least niziro shamwari yangu ya chips akayanzondigira mavheji fresh as vheji from garden rake fresh mai mwana rakadai sazara rakanaka nezuro ndanyatsonotsvaka kabifu kachokukuno kakasingaisiwo zvimafuta ndibifu inodo ine zvimafuta here guys munoona vakavhedzenga mafuta vakabvisa mafuta isusu vakaafrika toda mafuta panyama ige chingoti steki mai mwana zvana steki zvichoda mafuta namabhonzo pauyu wakazviona kakutari DK pachikafu muzi Africa pachikafu kumberi
kopa nyama yemombe pakazi muri kupaitawo sei nyama isina mafuta ya muri kuzviitawo sei guys haina vita inenge chingori nyama yakangoita dry muri kuzviita muri kupaonawo sei haina kana bhonzo kana futa nyama inondigwadza inisha inondigwadza kana maputsa ati nyama unotengawo mabhonzo uchisa kuvedzenga kubvisa mabhonzo kudaro kuvedzenga mabhonzo kubvisa mabhonzo kudaro kwaini chikeni ndinowira ndakagara ndangoitadza but tenga ichibhoiya ukaenda kupi itu kumanigeria uya kuafrican shop uko unotenga chikeni chaichaio ichibhoiya iri right here ketari inenge ine mafuta here naiwe nemabhonzi tinangeko tindeko vanhu vachidaro anguti ketari pane takambotenga last time kulast year kumilton kins uko yanga yakanhingirira yanga yakanaka asi ndakaona kuchema tikati kwakudhura amen satarati toenda kumilton kins kwacho todiko zvacho kana pana ndiri ndega kana asina pressure ndiri one andastress ndotamba iri kurira panguva iyoyo ginda gore yamochisirairi otamba iri kurira panguva iyoyo ndiri one handaana pressure kana kuti torapisa nodzisa ndotodya ndotovata chingwa chaicho ndototi masa yangu ndotovata chingwa ndototi bhekoni yangu zvino kana pahove nevana manje zvakaoma nenge wotoda iyo nyama iyo saka tichashanyako tichasvikako kuitarinko tichashanyako ako ndoda kutongoida zvekaisi unenge wakutongoidira kuitira vana vaya unenge wakutongoidira saka una choice unenge usina choice kwainochiperenga makombedi kuno kusa inodhura zvisingaiti mariya inotodhura zvisingaiti mariya kuno ndati musaita pressure mashuwa musaita pressure inodhura nyama iyi kuMK ndekupika manje inodhura nyama iyi because I think 5 kg mumwe ari kusupply nyama idzi dzakachipa watakaisira maorderswo akachipa kuti 5 kg yebrisket iyoyi inenge indakatoti ndoda ine mabhonzo anenge achiti 50 pounds saka but handizvozvo 5 kg 50 pounds is how much 50 pounds I see 1000 something asi inodhura kunoti because 1000 something South Africa kunototenga more than 5 kg I think okay nototenga try ordering from our butcher Impala family butcher nonsi ibutcher rekumba kwenyere rinonzi kudi ibutcher racho Impala family butcher riri kupiri munoitawo zvakadii package pasikana tidzikisirewo simakosi nasheti yangu vakwa makosi mirai ndikudirizire regai let me talk to nonsi panapa ndikuti tikumbire price yakachipa isajara kunegotiate tidzikisireiwo zvenhai nonsi mbichana mungotidzikisirewo kwamuri tichangobva kuafrica uko hatina mari tidzikisireiwo mama nyama iyi tiro here pasiri harisi indezati iroro rinenge rakanzi number 2 ndo ndakangomirira rakanzi number 2 number 2 rikanguva ritokwira ndotopinda imo nonzimwe ibhusha rekumba kwenyere tiri zine pana titopinda muofisi tipinde ofisi utiudze kuti tingaita sei saka bhucha iri hanzi nahoti property ndokukonai muri kuchari kudublin ndondoari hoti property kwadublin ndoda kusvika kumanje ndoda kumbosvika kumanje kana pakupisa handiva apa papanetsa nditi ndoda kungopinda muziferi riya nevana ndokidznet saka iwe kana uchitida zvokungondiona wako 2 minutes unongouya ukongondimirira ungondiona nangu kuinda tongopinda muziferi riya tonoda naro kutodzoka naro tatopedza jeni tatopedza jeni yedu kuri sei kudublin nai hoti property aiwa tinosvika ndiri kumba kwenyu so your brother owns it here in the UK right mbombirai mbotaura nanonzi mani guys mbombirai panapa pakutodapinda ofisi nonzi chimboya ndikuedhe zvesha kuti kutotambura tikuda kusavi kuno kuya ndikuedhe timakete bhucha iri uya tikuedhe timakete bhucha mupota ndichirashirawo matumbu ndichifambisa ndima tichimaketa bhucha chiunza maclients
don't know hangu where you are, but buchari kuBradford is good, no difference nenyama yekumbeni pesa zvokure ruvimbo zvedu kure tosvikigwana nikoko UK Southampton ava vanodhilivhara kana nonzi zvekutaugwa nanonzi ari kuti at least brother yake inodhilivhara the following day. Brother vako havasi murungu herewe ja murungu ya please get one error receipt. Okay, and then you can join. All right, no problem. Saka chingotipa information zvizere mucomment section. Timboyanzwa kuti mukuitawo maprices akamira sei. Iyo bhudha wako ingowapa zvenamba dzangu tipinde office. Ipa bhudha wako namba dzangu tipinde office. Titaure tinyatsozwisisana, tinyatsotenga nyama, tinyatsotumirwa, tinyatsoona kuti afa bhudha wako tochimaketa, tochimanya. Kunoko totambura nyama kazvishiwa kuno. Madzimba kunoko vanotoita mari yavo bhudha wakoyo. Mumwe musi wotombokwira wotombotakura uchiya naro vega uchiya nayo vega kusodhilivhara zvavo kana uchida senge kune vamwe vanotengesa fishi handiti kune vamwe maindians iwayo vanouya vega dzakatsaisawo mazikula books avaya mamwe emapepa aya unotouya uchotenga 40 pounds chikula books chinenge chine fishi kana 15 mukati hombe 15 13 depending nesize 40 pounds 40 pounds kuti dzinenge dzakawandisa dzidii 40-50 huku fishi dzikagarisa munhingirikiri futi zvemufiriji zvinozonaka here manje senefishi dzechingodyiwa neni nemurume wangu kuti vana havadi vanoti kwaitobayiwa muromo havadi ngona shakira anogona kudzibika but anoti kwai iye akuti zvi anoti kwai tondibaya muromo but anogona kudzibika zvokuti pakaipa ngatigotombo tichega impala family butchery kunochi impala family butchery munovatengera heka iyo heki vanenge havadi kudya nesadza heki haidyi sadza nditi havadi kudya nesadza fishi havadi sadza vana vheki asi kana ukatenga inengo yengobiko yakadaro yoiswa machipsi kai ndokutoti vaidyi inoitoreva zvekudobika nesadza iwewo futi iwewo maria heki nendodoreva totaura fishi totaura zvekubrim kuti toda kutomenya nesadza tinosara zvevanhu vasingati kwatidi sadza toda zveheki kuti vadle nemachipsi kuti zvadii right link rauya iro guys reimpala butchery iro tichatoshandisawo link iro tinoona kuti kwakamira sei asi apa iro bhasi rauya bhasi iro ndiro asi iwewe nonzi mwoyo wakwadziwa chitongoti undipe nhamba dzabhudha wako kana tongopa bhudha wako nhamba dzangu kuti tinyatsotaurira wakwadziwa tinyatsochimhanya sadaro nonzi so sei vanhu machaina anenge ari muno masingadi kudzidzirawo kutaura chirungu kupasa cho zvarainda asi ndakamira pasipo pasi rainda kuwaufa ndofamba ndakadai unongosira kwakamira kapanapa pasina chiri kubuda kuzibazi rirakuenda neuko sei aiwa but tunde papapaka tunda papapa saka udaranga risingaindi chingomira zvikangonoka ndobvunzazve ndobvunza mumwe futi kuti nguni ndamira panapa bhazi harisi kuuya aufa unosvika neyatsogeza neyatsovata kunyatsokuvata manheru ndichaenda zvekubasa manheru ndichaenda kubasa
ripi realistic. Zvakagoma mabhazi acho ari kuyera kaita sei mabhazi kunokwanisa kungoita 10 minutes rimwe richiuya 10 minutes rimwe richiuya papa zviri kufamba sei. Yes, Mary. Yes, Juliet. How are you? Tikutsvaga bhazi tangotamira panapa tisingazivi kuti bhazi kutamira tatoimedza 20 minutes takamira bhazi racho risingauyi bhazi riti uzivisa ndafamba neshoka kai asi hausinganza kundiziva zvakanaka vanhu havasi kundipiwa ndinofamba neshoka ai hakusi kureka zvekudaro ndinofamba ndichiexercisa ndichiinda ai kuti ndivhairira shuwa tichida kuvapa matupa zedu ndinofamba nedzadha nderipiwe Hampton 6 ndozipafoni yangu ndinayo apa yacho kuti ndicheke but pafoni ndo yandikutaura nemi panapa foni yacho fakfak timbozogorisa kutasa chibhodhi pamwe we're missing something. Ndekemudhara kana wabva tinde pachipoti tinyatsokuongorora kuti zvikuru chibvaiwo pachibva ipowo ndidongorero bhazi rakanzi rinouya every 20 minutes but dzadarika 20 minutes kaisi takamira pano 20 minutes dzadarika takamira pano kutonhora sei maoko roita kubvuriwa nechanda update kwalolo murume wachona still uya akandibata akatanga asingazvizivi vari kuzviita semhuri mwana waya musikana akavhandudza kuti iwo stepfather chivangosenda kameseji kashoti message but mai vachanzi vari kuramba ari kuti kwaimwa mwana uyu asi wangu ifeki mwana uyu arida kuexteta vanhu mari handimzivi mai iye lolo wacho wanzi ari kuramba saka shamwari dzalolo dzakaenda kune mwana ushu dzikatanga kuenda kunopopotera mwana uyu kuti ei ndauchita zvinhu zvakaipa kudaro uchipostisa munhu Facebook uchinyepa kuti ndimai vako mwana uyu akati ndimai vangu kusvika tipe something to prove mwana uyu vabudisa birth certificate akavapa saka shamwari dzadzo dzakabva dzaperegwa manje kuti nuti birth rina zita rake riripo ipapo nesename and everything akati birth rangu iri zita ramai vacho riripo saka mhene vakangopopota chiti kudzokera kuna mai chitinohwa nesuro mai vachanza lotsika madziro kuvanhu kuti anzi social media anomuisiva it's a fake story handitombomuzivi mwana iyeye asi mwana wangu handitombomuzivi anzi ndo zvavari kuita navachona saka shamwari dzacho dzakatouya dzichipopotera mwana yako inbox dzichidimanda birth certificate
akabva vachibva vapiwa birth certificate. Wani shamwari yacho ndiyo yakazondipostira birth certificate ichinditi komu shamwari uyu lolo uyu shamwari yedu akaramba achirambisa nacho danzi heya mwana weimba vha ndimuzivi ndobva ndaenda kumwana ndobva ndapiwa ndobva tandikandira birthday mwana wayo zvikanzi kuti mazita aripo pavasamadha ndiyalolo ndikati mwana wake yes choniso ndoti mwana wake avanondipenga mene vakaya varitotsika madziro tikanzi ndikujutiwa one makiaras varo nomuchingopopota mazimba akaenda kunoita magasa matuzvi makiaras kuno kuone makiara varongo chaivo vanenge vachiri nambradodi mukutomona umwe ariko nanhasi asati auya naye webhaziro avashuda kuno kune varongo vanotonyatsa kuti uyu ari apo uyu ikiara kune marudzi type yese kuno type yese ivanhu kuita zvechikera zvinotoshamisira kuvanhu vari kuzimbabwe kunzi kuti yakanzi namba 3 naye mwari harisiri iro breton kuya zvakaoma naye vari machiti mwana akanyepa mene toifunge kaizika vazira risi kuenda kuchinja mupaka ino ndokwira hangu rimwe ndokwira kuimwe ndoburukira kwa ndoburukira wakaita kure iri ranga richinzoburukira nepadhuze dhuze nachiburukira padhuze dhuze but ndonokwira rimwe ndeta zokuti ndatiburukirei nechekure mbichana asi hakusi kure ako asi notiri harisi kuuyai Option 1 rauya ichi yeri manje tirere city hospital 2 harisi iro rinera rimbonyogwa kudai harisi riri zviri kumbonyasamba sei harisi rinakanyikwa kunzi pastor aishero nezviri sei rinakanyikwa kunzi pastor harisi asi rinenge riri namba 2 futi zvacho akaramba mwana ari kuramba lolo wena kunyatsoramba mwana uya zvekutodaro akutojamuka wena akutojamuka zvekutodaro ona nyika dzevamwe mabhazi anenge achitakuta kupesana mai mwana wabhazi mbai adonofamba naye mutaundi mbaiwe ndonofamba naye mutaundi mune vanhu mbaiwe uchimanyisa vanhu akunei akuzepina iri kuramba pina mbhazi kutora mbwa idzodzi dzimai mwana dzina kana pekugara dzina kana chikeno dzechichitogara mumba mbwa idzodzi dzedzina kana chikenewo dzotogara mudhembi ndoma dzedzichigara ichitoata pamubhedha mwana ichitoenda kutoileti zvevarumbiri vari kubodo vedu hai anokubodo yeah, I think it's best chioniso tachivosiyana navo because marambiro chavanoita hazvichatozomboiti kuti pafe pakaita ukama hazviiti marambiro acho atoita
Makamira chatoti hazvitoiti. Asi ndombobvunza iro ripo mwerienda nei? Basi service boy. Kwa ukazigarira padzonosungwa kuokwesa chikenewo zvakaoma. Saka mbwa iyo yotogara mumba imo mai wana kugara mumba nembwa hauemekisi. Zvakaoma. Saka imbwa idzozi dzichigezeswa here naipati dzogezeswa here imbwa idzozi kuti nokuti dzimwe dzinenge dzakachenawo chaizvo, asiwo kungogarawo mumbavo nembwa vedu veka makusha aya anenge achiita nhau katanhau kungoti vanozvijana kuti bvudzi ravo rotanhaukawo. Nganitobvunza dhiraivha yekuti zviri kundifamba seya. Nganitobvunza dhiraivha yeku zviri kumbonyatsa kufamba sei chaiko chaiko mabhaza. The drive akundibatsira because handisi kuzwisisa zvekuitika panapa. Vanobvunza go for your PD1. But even because normally we take passport, the one that is taking passport too. But I've been here for a long time, I don't see it. Yeah, because passport so goes over. Oh, it's over the side. Goes from over the base well. Oh, thank you. Ndangomira pariro nguva yose ndezvakaoma ende munhu iye akanonditira usinyi shwa naimi akangomira pariro nguva yose kwai pasoni over uko ndokwatoenda kunondirega ndichimira apa seikuya kunditi kwaimira apo ndopaanomira iye hatozikwa anoshanda kuti mabhazi anomirepi. Ndizvakaoma zvandinesa ndi mabhazi nguva yakareba kudai gaisi nangomira ipapa zviri kufamba sei izvo ndakamira pabhasi sopiriro. Hey iri bhazi rangu iri rakadomira apa iri gaisi iri zvakaoma ende murungu uye kamwari ave naye. Murungu yamwari ngaave naye iri bhazi rakadomira apa nditorina kana rakadondimirira. Morning. Oh yeah. Sure, 30 minutes or so ndamira ndiri kudenda dosvika. Drive away past me. Could you mira up, mira up, into the range? Zvembwa guys mumbavodi asikana ini chero pashi cheko muchaza ndakambotora zimbwa reya rafaka diaries ndikarigova ravanga vatigira zimbwa payati pedu madhoti nchuda kudai waisangana nesidhoti tiri kundikati baba vada kuti jairira pano ndo zvirimira muriwo wangu ndiona muriwo wangu pasaidi padhuze nemuriwo pane dhoti ndikati vanoita zvekutamba ikaenda pane murungu pane ndikati don't you want a dog because they're always going to the farms. But if I give you these dogs, you must take it to the farm straight. Murungu akati I want it ndikuda kupika this one must pity bulldog aya must kura aya anodhura aya. Zvikanzi for free just like that ngati take it apa ranga rakura manje rakusvimba kudai memwana takapinda pise kurisundidzira kuti riwire munyingiri tiri pinze muvheni yemurungu richiramba
richiramba maimwana zimbwa iro. Akati, are you sure? Ndikati, yes. Akati, you are not. Ndikati, but you know this dog has been here, Mr. Wadodi, and no longer want it. Just come and take it. Murungu akafara free of charge. Zimbwa iro rodhura kana chitenga rodhura. Murungu akauya nemota akati, when should I come? Ndikati, yazomuzotevera zotonga kubasa. Ndikati, you must come around lunchtime, take the dog. I will give you with the kennel. So I said, no, kennel is not a problem. I've got kennels. Akati auya maskati. Akati, sure, regulate. Akati auya maskati, murungu auya nemota yakatsokupaka. Taridedza kudai izvo kubva tarisa murungu yakauya nelishi ndobva aisa lishi muromo memwana eikwende pakuti rikwire paya akati aridhonza kuti rikwire dai harimusika roramba ndati ndipe ndibate lishi yacho ndakuridhonza nepare yaifamba kudai painosvika kuti unoti ide kupinda mukati yoda kudzokera apa rakakura memwana tikati tolete takaita zvokuzoribatirana tikaita zvokuti unobata makumbo mumwe kuti tite kurisumudza kudai zvokurisumbidzira tichikuda kuti riite chete kana zvokurisumbidzira kuti riwe mota atichingorisumidzira dai tichida kutenga kurokura kudai ireda kuti ruma mbva tavhara kwanzi nameri naye kuti tenga ako meri kuti zvembwa ina handibati meri tako wegasha takarisumbidzira tikakabvara awira takachiura takati tikati tinowatekendo zvikanzi no takamupa free tikati go but with this dog must stay in the farms don't bring it here zvikanzi no problem ikabva raenda simbwa raenda munoona zvinoita josefu zvounoita vanhu vanenge vachita noda mapetsi ivo vachida kupa umwe vanhu lepa akauya sekuti akaibva kubasa haana kuzviona kuti mbwa hapana handiti munhu ane interest nembwa yake unobvunza kuti mbwa yangu yadya umboidedza umbodididi rainzi ska anoona umboidedza umbotamba naiti hapana isisi saitiripe chikafu tikati auraiti tikarambawo tiri ngeri kuti atina andimusambotauri dhere kutanga havana kuzviona kuti mbwa hapana dhere chitu havana kuzviona kuti mbwa hapana dhere chitiri ndopakati something chiri missing panapa ska ndinoyeza sinambomona ska ndikati munoda kuti mumone gwenana ndi munotsvaga ndainyu munoiona muka hani mwana kuti iripi kubuda panze kudai zvikanzi kidzi rakashama ska abuda asi sendisiri kuiona ndikati nandisi tatotsindirana kuti nyaya yatanga iyo vakatenderera vakashushikana vakanetsa vakati pasina kana fresh dot ndikati tisinongobvisa nditaingobvisa kana taona saka mutongonozvichi marikagama uya akanetsekana zvikanzi right imwe yapoya asi imba yaigedhi yapoya segedhi rasiwana nokuti pokota iye masegedhi rakashama ichi isuzi zvedu usiku kudai mbwa hapana makuseni munhu ana kuva achatsvaga mbwa makuseni kubva vanondisa zvipepa zvazvakai missing dog ndakafa nokuseni saka taisa zvimissing dog zvadaibetsera kuisa zvimamissing dog ichibetsera totimba vanongobva chete todzokera todzokera tonopisa zvimamissing dog zviya todzokera tonopisa ndaifamba navo nichinamira pavanenge vamboenda kotidzokera chinokotamira kuti murungu yanozoona mbwa yatakamupa ikudzimisiya todzokera tonokwatadoka zvipepa zviya zvikanzi mbwa yangu yakaende ipana ndakavabwa yangu kati mbwa yanenge yakabiwa chete vakatozozvitambiasi zvakavarwadza kanzi ndimondozati tikutopinza kukoti yemba tikati hapana chatoziva nezvembwa isu tatoshambisinga wembwa isina kutodzoka musoro makatoona uri musotatonaa ndikazivodza after 3 months guys vakarwadziwa zvikandimutengera tikati patakajamuka pakupai tinotsvaga imwe imbwa papo ndo ndakazojamuka mai zvikanzi majamukira amuri kuita makagara musingadi mbwa ipano majamukira amuri kuita ndikati wakandii papa tatangokupaiwo chanzika imbwa yaichaonekwa zvekuti pachava imwe pana pazviti hatajamuka taramba hatanzika madziro azosvika pakuti raiti bo after 3 months papa ndakavaza kati zimbwa renyu rera pari munhu ndakapa anakuzvibhiliva zvikanzi ndikati imbwa tatahwa hapana pamuridziri uchingotisiyira zimbwa raranga ragodla zvisingaiti tichingomama isi takatora tikaripa munhu akanga achirida tikarinza kumafamsi koi makapani ndinotora mbwa yangu ikati aiwa munhu atikudziwa takapa nanhasi munhu takafa tinakauza sitangoza kuti mbwa takasogowa takagova chokwadi vakazokuchisa kuti mbwa takanga tagova hedu but kuti takapani mbwa zvatina kuzotaura bcause munhu anga ari padhuze aingozonzi dambwa yangu veti ndokurarama kwatakaita kuescape kwatakaita panyaya yembwa takamupirivikigosipitibudogiri yanorya vanhu nemasekuroma akarembera kuda tatanga tarivigigwawo zigwariya zvapera kudaro zvazvinoita keli watanga I want a pet
ndiri kuzana nadhiri china chikanzi but you know did mama doesn't like a snake a pet and chikanzi a small dog ndikati handikana kuzviwa handikana kuzvembwa pano kubva ndajambuka zvikanzi saka small pet mwana anotengwa ndikati handizivi but zvembwanikisi mbwanikiti bodo ndaramba aiti keti yeke ndikati mbwanikiti pano nikisi handikana kuzviona pano bva ndaramba mbozvanyengera namubvuzvanayo nekatsuro muchaiziva nyaya yekatsuro ndovantenga katsuro kewaiti ndipakatsuro kewaiti kauyiwa nayo kauyiwa nako katsuro kayani pakaiswa kachogadzirwa chichi uye chekuti kagare kubva kaiswa panze kachinzi kanogara muchistubhu saka katsuro kaya zvakaita kaipota kachivhurikwa kandikati kachingojamba neyadhisi kana kavhurikwa kudai kaipinda mumba gaisi handimona kapinda mba uniko karivara mai mwana katogara mbude kunokona kajamba unovhunduka unogona kufaka nebuka kurohwa nebuka chaicho kugaisi unogona kamuchirika katojikakwa uiko katojamba nekumasoro kuiko karivara gaisi takaitogechabatikwa nebuka several times kusvika tisakakombina kuti aiwa kano akabuda kanongojamba karivara kudai kungoti chongo charo katikati apa kaita zvinhoko zveblack handiti zvinhoko zveblack zvakanoita so kaita kuunganidza imumyamyame mwana kuunganidza zvinonhuhwa ndikati basa ratisi kuzobozera takapiwa pano nokuti tikisa nezvinhoko zveblack zvetsuro zvatisiri kuzoita takanyatsotaambira mai mwana chainzi chikeno chacho chakaiswa kuseri isi ndobva tabvisa chikeno chachiya bva tachiisa kuseri kwakareza swimming pool tachiisa ikoko hatina kuchikandira mumvura takangorisa chikeno ikoko tichitambire kuseri ikoko icho chiri kuda zvinhu mbva chabuda ndobva chichijamba hamao chakanowera muswimming sei patachirega chiri munhu mbva chafira muswimming tikanyazosviginwa takachozvona kuti chechi kune chinhu chawira mvura ichi chinhu chafa ichi bva tikachiburisa kunonzi ndimakanda katisei chirimo muridzi azodzoka kuchikora auya kuenda kutsvaga chinhu chake chachi achishayiwa kutendera nemba kuenda kuswimming pakona chakati nyangarira kati tsino yangu airabit chachakachainzani chainzi rozi ikanzi rozi awira mumvura rozi ari mumvura tikati rozi mumvura tikamhanya tichindawo padza munoona kunge tadzigasiri kuti tamuona kudhaya tikamhanyawo tichida padza tinashakira chinodogora tikati shemu rozi mediwei kuwapinda sei mumvura zvikanzi kunyanaisa chinhu chikusa tikati isitatanoesa kuti chimboshinja position takuziva kuti anowira mumvura hatina kuziva kubva chakatotegwa bheri yawo kani nemuridzi wacho nakeni chikanotsvagirwa kadhibhokisi rebhutsu chakaisa mukadhibhokisi rebhutsu chakacherekwa kona kugraveyard tikati zvatibva chero vakaisa graveyard zvatibva izvo tagaragara tikati tapukunyuka madhira choingoti chirabhi chakakandwa mvura chete chirabhi chakakandwa mvura chinambowira choga zvoingotaura tagara takangamwa ndikati takapapukunyuka takangamwa after 1 month takona kwakuya chimwe ichi chitsuro icho ndo chakazokandira mvura vanji ichocho kwakuiwa nechimwe takangona kwanzita ndavigira kene chimwe tikati nai mwari madzoka zvene zvinhu izvi pano isi hatidi mamwe hatidi mapedzisi madzoka nechinhu ichi zvikanzikana ndichakiri atobhoikana mwana nekuti ndoshanga nechemwari yake tikati tichairira chinhu cheichi tikanesa chisinganesi takangoti one day vari varabva takochitora tikachikanda uko chiro ichocho tikati chine basa rei bva tachikanda mvura mero chanyura chafa vatatichikurisa tikati chitiro chakotawo chanywira futi cho chirapo ichi chikaziziva nekutora muchikanda zvitiro zvine mvura pano zvikanzi chiregai kuti tengere nyupeti chiregai kuenyu hatichauinawo pano kuti ndimuri kukanda zvitiro zvedu mvura tikati tichikudzai kuti hatidi mapetsi muchitigara mapetsi saka tongobhalansisawo zvotaswera chazofa zvapera anenge achinyengerana nadhidhi vake adzokera kuna dhidhi kuapia zvikanzi dhidhi I want another pet this time muudza tikwainzi kuri kudiwa snake I want a snake, a small snake to play with. Ndikati nyoka snake chaicho nyoka chaicho kwanzi there are snakes dzinobvisa mazino ava vana vanenge vanenge vakugulandi pane nyoka dzinobvisa mazino here dzinotamba dzamene zvimapet snake tikati nyoka inyoka pano mwana nyoka panapa inyoka pano hapana peti chauya pano hakuna snake inouya pano yakanesa nyaya snake mai mwana nyaya snake kanisa tingataura zvinhu snake yedu hachiti ndatoona kuti nyaya yese peti yanesa ndipakanotenga chifish pond pane munhu akanga achitama aitengesa chifish pond chake chakanga chine zvihove mukati ndipo ndakati right takupedza magema aya nhasi totenga hove idzi zvidikidiki zvinhu zvisingakuri chozvo bva tatenga hove aitoda snake iyoyo kuda zvinhu
ndikati totenge hove ndokuzotenga chinhu chigoni chacho tachine hove kudhara nechiuyu icho chinopomba ichi chokupomba mvura ichi vanatenga icho network yanga yambotisa. Saka chikafu huku idzi shiri izvi hove idzi dzine chinhu chacho chinenge chikafu chacho chinotengwa chehove. Handisi ndikati aiseda makangoti muda pedzidzei takubvunzai zvine zvikafu mozvionera zvezvikafu zvekuzvisati zvikafu zveukwa swamati ya saka ndopanga podi ponetsa manje panyaya yechikafu chikafu cheuyu chochecho chehovechi tikati hove dzedze vasingasitengeri chikafu chisingapuwi chikafu nenguva kwayo chichii munguva yanguona chimwe chakatofa mwana handi mvura yedu indogara ichichinjwa indogara ichichinjwa mvura yedu ichinja sanyuwana apa munoda zvinhu hamudi kumaintaina zvinhu zvachona. Famba nakera wakiwa chinda kwavarupinda ndokuzopunyuka kwandakaita gaisi ndakazopunyuka ndokuzopunyuka kwandakaita zvemapetsi mapetsi takuburuka manje. Thank you. Taburuka manje tapadhuze. Asi mapini atotorwa memwana. Mapini zvatove empty naimedu ndisina kuburitsa pini rangu. Ende zvakaoma. Mapini atoenda mai mwana. Mai we. Ndakaita blunt. Ndakusiya ndaisa aiwa kusadhikweda satatogo. Yeah. Kusadhikweda satatogo atogoko. Tumanya ndoburitsa mapini. Zvakaoma guys. Yeah, dzemapetsi idzi. Paina I love Kate. Tora henyu Kiti mugare nadzo mai mwana. Uri maziso aya akadai soka zvondomurira maziso kudai. Kiti kakuzvondomurira maziso kudai so chamunenge muchida pakitipo paya chi. Aiwa Keti babodo mai mwana aiwa Keti nikisi Keti azviti Keti inikiti mbwa zvese chii whatever shiri choita noise chiri mumba zvishiri haumuvatikika chinge chingoita noise chiri mumba chishiri chiya hauvati neshiri zvinhu zvamunoda mazimba hainikisi tasenge varungu vava vanovata nembwa mudzimba unoona mbwa rakati pamubhedha kongororo mai mwana mbwa chai pamubhedha ndipo unotoona kuti zvacho mbwa chaiyo mai mwana ende ikamutachina panononga nemaoko unonga chaiko marecycling mabhini ari kuenda nhasai akaindi tinobvisa hamana ndandotonokwira bhazi ranga chanoniburutsira kure guys tinotiza kukwira bhazi ranga chanoniburutsira padhuze azvakaoma muraini medu apa paimba yegirei anogara mumbuya so vaiti vane 45 years vasina mbozokera kunigeria munigeria inogara nemugara wavo nesu tiri vanhu vetema vega vanogara muraini iri mbuya yavo kwai ndine 45 years ndisina kumbofera ndakaenda vakadzokera kumusha kwavo kai tinogara pane dzido peshopoka tasvika pedu timboburitsa mabhegi mabhina ne mabhina
apa zvinoiti ngazviwande guys. Saka ndozvisevi izvo zvinotikaza zvidiwi izvi. Ndozvisevi. Apa ngazviwande guys. Kwai unozopiwa mota yebasa zvadini na SIS MELLY. Mota yebasa ipi? Mota yebasa iyi. Unapo basa unoshandisa mota yebasa unoshandisa kubasa ka. Una namba kwako. Hawendi namba kwako unoshandisa kubasa ikoko. Unoshandisa kubasa. Usiya kubasa. You don't take it to your house. Unoshandisa kubasa usiya kubasa. Kwa hiki yakashata. Yakanaka. Zvakakomerai. Africa ndiye yakanaka pashi chete. Ndizvo zvirongedzwa zvinovaidzwa izvi. Otherwise zvachona zvazvinomhanya nemba yose naye guys kana ndimiwo nyasoko nayo. Zvomhanya nemba ine yati yese. Nacho zvowaita zvinawo kana oti. Usapa koneka. Tusabika pamusoro tuchita. Zvisainde apa mvura yeku. Wena weather yakuita kuchinja. Nei weather yakuita kuchinja. Unodzisa maita mumba, mvura maita. Mumba mune muchipisa hautozvioni. Ndiwe. Mira ndida ndichigubisa kura. Tushisainda nemi. Ngatopenzwa bisi. Tingatauri. Guys, yes. Kunotodzwa business ini. Uchiti uchisapa zvikuenda nemhepo imwana. Yes. Kumusho yangu ndei. Yes. Andite chinadenga. Chigare chakasvikirira kudai ya. Ndosha nchaita chazvifanya ndisa black bean. Zvangotopinda bisi nayo. Unochiti chizvisapa chitogwa nemhepo chidzokera kuti ndasvika kuno guys ndonotsa ndakana ki. Uri. Guys, bye-bye. Ndodzoka pa lifetime time. Ndodzoka pa lifetime time kana tatambira. Kandamuka. Ikavhura mboko. Akachazamba maoko saka ndakukata. Bye-bye guys.